panguva ino yanguva here munyika yeZimbabwe nekuda kwenhau yebumbiro remutemo rinoonekwa kunzi ndori kukonzeresa nyonga, ndori kukonzeresa chaos. Anyone ari kuoccupy a highest level akangoenda against ori kusangonzwisisika his position panhau ye2030 nemaconstitutional amendments wakuto reassigniwa, wakutofaiwa kana imwe action yakutotorwa. Tsarabida mashoko abuda nyikupangwa na chisikabineti reshuffle. Ndiri subscribe or like on the bell icon. Kozwa inozikanwa kunzi aiwa ndo vamwe veZANU-PF vanosapota zvakanaka mudanyara chiti social media is whispering about cabinet reshuffle. How true is it? Should we expect anything this week? Who is next to be fired? Zviri kumashoko ari kuda panguva ino. Soon after taona kuti the CIO deputy general has also been fired. Pama circumstances as it clear, people vanorwaya vachimotaura what they think, but we do not know mistakes zvaari kupower kuma highest level. Tichiona kuti the CIO deputy general akapa relieve of his duties kubva kwasainiwa another one. Chiti kwatinyasa kuonekwa kunzi kana tikaona a secret service leader achikwanisa kufaiwa, what more anyone zvake or a minister akazotadzwa nekuzofaiwa or kuzoreassigniwa. We have seen this also with the Human Rights Commission. Tichiona kuti after vaataka mutungamiri wenyika nekuuya vachida kuramba the amendment bill, they've also been reassigned vakabviswa ku the Human Rights Commission. Madevelopments ari kuda panguva ino nyasa kunzi the reshuffle panguva ino it is now being forced nekuda kwema-constitutional amendments. Vina kumasection medu dzavhunguro enyu vanhu panguva ino yavari kutarisira vachiti who is next to be fired. Vina kumasection medu sonso subscribe or like, chit on the bell icon.